Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga mumusha weGoromonzi kunoona Sister Lisheu vanova munin'ina waSisi Asheu avo vatakambobuditsa mazuva apera vachititsanangurira nhoroondo yekuroorwa kwavakaita muchitendero chekwaMarange vari mwana mudiki. Nhasi tatirega tinonzwa bondwe raSisi Asheu nekuti pavaitsanangura vachiti ndakaenda nemunin'ina wangu aiva bondwe rangu kuti ndeapiwo matambudziko avaisangana nawo mukati meimba yekwaMarange. Regai nditaure naSisi Lisheu tinzwe kuti chii chaitora nzvimbo mukati meupenyu hwavo. Makasimba here Sisi Lisheu? Tiright murisenga. Ndirina ndokumbira kamukwidze voisi kuti vari kukuteerera vanyatsonzwa kuti muri kuti chii. Sisi Lisheu, ndanzwa kuti imemi makakurira muchipostori chekwaMarange uyezve makarodzwa mune 13 years. Munganditsanangurira kuti chii chinoitika kuti uzenge uchenzi mwana uyu mukadzi wemunhu? Sisi wangu wakatouya kumba, wakatouya nemurume wacho ainzi Manatsa pasenemu yake. Ndobva vauya vese vanotounganidza vabereki kuti baba namai vambva vati tiri kumbira ubondwe temo kwaMarange kana ukaroorwa nditi unotora kana munin'ina wako. Ndobva ndikumbira bondwe ipapo ndachine 13 years. Ndobva unotobvunzwa kunzi uri kuda here kuti manje sepfungwa dzechidiki unotongoti ndiita sei ndiri kuda. Ndatotorwa bondwe ndine 13 years asi ndaimbopota ndichienda chikoro ndichidzoka ndichienda chikoro ndichienda zvekumaholiday kwaba nkuru ndaenda kumaholiday 14 years ndananda grade 7 ndobva ndakarwara ndatanga kunzwa musoro ndaita maronda ekumusoro vandamborwara ndanzi mubvisei pamba ndaenda kwaSisi kwabankuru. Ndasvika kwabankuru keke zvaaita wesi ndakatanga kujiwa nemaronda aya ndazoenda kukumba kwababa wangu. Ndasvika kukumba ndobva ivo vanotsvaga murapi ndobva ndayamba ndakweshwa maronda zvazvanzi asi haana 3 days anogona kufa ngaabve pamba. Ndabva pamba ndaenda kuchidzidzo. Ndasvika kuchidzidzo kuenda ndobva ndazonamatirwa ndaita right ndanani ndakarwara zvekutodzidzira kufamba ndanani zvikanzi akadzokera kumba zvazvanzi nasachichidzo wacho akangodzokera kumba anofa. Saka kana asingadi kufa ngaatongonunda kwaSisi wake atogara atotorwa naSisi wake kudhara ndine 14 years vandazoita mwana ndane 15 years. Asi vaingogara vachingondishungurudza zvezve vachingondita rafu vachita sei. Sisi wangu aingoroerwa zvinhu zvisina basa achirohwa. Saka inini dhera vaida baba aikushungurudzai murume? Ni dhera vaida kundorora ndaitiza ndorara panze. Vaida kundorora ndine mimba yemwana wangu yekutanga inoitwa Leah. Ndine mimba yemwana wekutanga yanga ine 2 months 1 month changotanga. Ndabva vaida kundorora kuti hanzi vanhu vanga vanzi uyai tinamata. Vanhu vanzi uyai tinamata ndabva ndanomutsa Sisi vangu varara. Saka Sisi hameno zvanga wakutoita achita mafanidzo vamubva vadhumira pasofa ndabva ndatanga kuvaseka ndichiti Sisi mihope dzenyu. Saka akabva tanga kuti munhu anga achiseka vanhu vada kunamata ndiani. Ndobva taramba takanyara because vamwe vese vanozvinzwa. Ndaingovatya plus ainguva munhu aigara achingondivhundutsira kunge munhu anga asingatauri nezvakanaka. Aindirambidza kunotamba nevamwe vana nekuti hanzi unondisungisa kana kuita friend vaitonituka kuti unozvitirei uda kuti ndisungwe neutsinye chichi. Saka ndaenda kuzongovatyawo kana kutandira mune vamwe ndanda kutoshaya mufaro because vamwe vanhu vese vanga varipo vanga vari vakuru kwandiri ese. Vaigona kuti ukatoataudza chinhu kana toda kutaudza nyaya dzechindirana neni dzachona vanga vasingandipinduri vanga vachigoignore. Saka ndaizona kutogara ndiri ndega ndichitamba ndega zviri nani. Pamwe pacho ndaitamba ine tuvana twavo ndondizotamba nato kusvika ndapandakazoita mimba yacho ndaenda kumba. Kuti ndibve kumba kwacho zvaaitonetsa ndandisingachadi kana kutodzokera. Wakatozoita zvotondivhundutsira kuti unotochekwa kuti munhu mwana abude unotochekwa otobuditswa mwana ndozvazvinoita asi ukaenda kuchidzidzo hauchekwe. Ndopandakazoenda kuchidzidzo. Ndasvika kuchidzidzo kwacho ndakaenda naPuri anga ari 2002 anga ine mimba yake wekutanga. Tasvika ikoko ndo akasvika akatengera maternity ndaive nemateneti ina havana kunditengera. Saka hembe dzangu dzadzidiki because dzadzekudhara dzadzidiki. Saka manje mama ndo akatosvika pakuzozviona newe Lisheu ungori nehembe dzemaguvha out kochini ndikati handizivi pamwe savacho havana mari
zvanzi iwo hana mari zvikanzi asi pure ngwana aingopfekawo matineti ngwani zvisenge ikweyo kurega nei ati ainana asati anditengera zvanzi achakutengera chiimo mimba yato 9 months mama ndobva azoenda kumba kutonotora matineti kwakundigira ndobva tondigira nedzimwe hembe dzekupfeka mama achizongondigira hembe dzekupfa asi fix yawo yavaindiita ndeyekuti munin'ina wangu kanonzi Pamela kakauya chidzidzo atouya kuzogara pachidzidzo nemurume wake chichi auye manje takachinja chiplate chegasi ndichisa pachiplate chake because gasi redu ranga rapera iye gasi rake ranga sina chiplate saka chakabva chachikoka saka ndo fix yacho yanga kuti anzi wakachikwerera chiplate changu saka da kufixa chikafu ndichauya nacho pandodira chichi vaya nechikafu chavo panodira chikakasika kupera vaikutuka saka sometimes ndasingachaji chikafu chaunotenga ndandangodya kumunin'ina wangu kusvika ndazozvara ndabva ndazvara kwacho mama wangu wakambinga wakapondwa nevanhu vekwanduku wapondwa mama wangu saka pandakambenda unowaona ndine nhumbuka vakanditi anzi chango chida ndicho mai vako akakoshei udarika mwana wangu anga ari mudumbu kwakutanga kundituka pepe vanga vasingachatouyi kana zvidzidzo zvikandizozvara saka pakazoya achinditora ndani mwana yakaita futi nyaya iyo waida kungouraya mwana mai vako anga ine basa reke zvino mai vako akatopora saka chawaingoda kuuraisa mwana asi ini ndasingagoni kana kuapindura because ndainga munhu yachika pese pandindi ndasvika kumba kweke hana kutozombonditengera futi hembe zvakazongotogara zvakadaro bva ndazoita futi mimba yechi2 vachingondidaro vachingotishungudza bva ndazoita mimba yechi2 ndaita mimba yechi2 yamu 7 months ndangotanga ngorwara nemusoro ndichiti ndiunzwa musoro achiti mozongotudza kana zvawedzera ndobva zvazoita wese manje ndakutobuda ropa nemumhino zvikanzonzvo anenge ari maronda yatimisei malemoni bva ndatanga kunatira nchiisa malemoni mumhino ndobva zvamboita kunge zvazvanani asi flu yaita nge kundibata miri wese hapana pasingarwadzi ndichivaudza ndiri kurwara zvikanzi inyaya dzekuti hausuda kushanda panapa because pane vamwe vakadzi vaita vanoshanda havashandi saka isi tisitaishanda vamwe vakadzi vanenge vachingogara vachingodidi but isi tisitaishanda nevamwe vadikidiki ese tisitaingoshanda pamba saka ingoti iplani dzekuita se dzekusada kushanda nichiudza ndiri kurwara apa mimba yanga yatova 7 months takuti yakutonotenda mu8 ndobva zvamboita kunge zvaita nani wiki iroro ndobva zvanzi kana matotange mukuita nani makutogona kufamba payadhapa chitete muite basa rese rinenge chidwane panapa ndivamwe vakadzi vakuru vesa handati aina ndingarambi kuita basa kwabva ndangoita basa one day ndobva zvobva zvakondinya futi tanga kunzwa musana ndakuchivaudza mangwana kuseni ndiri kunzwa musana zvikanzi mozongotudzawo kana wangoedzerawo ungozofonawo but asingatendereta mafoni aive nefoni ndivavo sivakuru vacho nevamwe chitu ndovaive nemafoni chete vamwe wese tasingatenderi kana kuita foni because hanzi ndikada kuti muite foni mimi zvamimi ndida kuudza kuhama dzenyu saka ina handidi handinana hama yako chero kasvika pamba cheche yaitoignoyewa saka anga asingatodi kana hama yemunhu pamba pavo pavanogara saka vaizoti kana ukaita foni unozoita se unozotaura saka isi taizongoita se taingonyarara saka ipo pandakazorwara pacho vaibva vati pandakazoti maishoto ndiri kumbira foni yenyu mudzasa kuti ndiriita se musana wangu uri kuwedzera zvikanzi ndobva vaudza zvikanzi mugadzirei mimi kana musana wacho uchirwadza ingomugadzirai mungofonera nambuya mesho nokudzai kuti vanodii vanhu vanosunungutsa vaive ndobva vatoudzwa zvikanzi munomugadzira mukwidzei modai momugadzika mvura inotonhora ndakazviitwa zvese hazvina kana kushanda dzadza kutoenda kumasikati zvokuma2 vandati zvinhu zvozvo zvikungowedzera ndana chiri kuchinja ndipapa ndatova serious manje zvazvonzvo ingoite mungorambe muchingomwa hanzi imwai hupu wakasanga wakakurungiwa ngedangirwa zvezve hanzi mumwisei hupu zvese izvozvo hapana chatakasiya ndobva ndazosvika pakuita miscarriage ndaita miscarriage ipapa ina sisi wangu Sasha ndo akatotambira mwana wacho nevamwe vamaiguru vangu vanga ri 3 tiye mukadzi wechitu nasisi wangu tango zvangoita zveimagine bozona nacho hapana zvaiziva kana vaona vandaita miscarriage ndobva chivakurumba charambira mukati apa mwana wacho akatongobuda akatofa kudhara ndobva chiwakuru chonebva charambira mukati zvikanzi saka toita sei iyo ndobva ari kufonerwa ari kubasa zvikanzi gandigona ndosvika nguvai zvikanzi munhu atoita miscarriage kudhara ndobva wazouya atoya bva tanga kutoseka mupamiya zviti atoita miscarriage tatofunga chatosvika musati matomboita miscarriage apepe vanobva tanga kutoseka mupamiya zvikanzi utori boy ene ngati ndiri boy ndaingovapindura kuti ndiri right ndaingopindura zvizvo vanenge vabvunza ndiri right ndisitombori boy zvangu zvikanzi right saka pachaitwa sei ndobva sisi wangu Sasha ndobva tocheka tambo yeguvhu mene ndobva batsirana namwe sisi wacho vakuru
pobva zvanzi itai chakati hanzi chakuri chemunozviputiridza nedombo here mbva putidza nedombo hanzi kuitira kuti tambo yacho izodzokere mukati yana meno ndobva watoputidza nedombo riere zvikanzi mobva mauya naye kugoromonzi kuno kundokwa kune chitsidzo chacho hanzi mobva mauya naye kugoromonzi apa wanga kupiwa mazvekuita zvikanzi iwe chifamba uende mumota asida kuti uratidze kana munhu panze apa kuti uri kurwara famba ubva uenda mumoto ukwira mumoto ugara saka ini manje kufamba kwakundinetsa ndisingachagoni kana kufamba ndatanga kungofamba bichana ndasvika pamota yave ndasingachagoni kana kukwira mumoto hanzi getu musumudze tumize saka manje tafamba mheno apa kusvika pagoromonzi tinobva mheno papolisi apa mbva tambozimiswa nepolisi ichinzi ye chichi hamheno zvaitotaura asi ndaingoti ini ndiri kurwadziwa ndozvinhu zvaraikwanisa kutaura tazosvika pachidzidzo pacho ndakangozogumisira kungoziva kuti ndasvika pachidzidzo ivo hamheno hanzi vakanditora mbwandisa kumusana here anobva ndatanga kutogwina kufa chichi ndatozongomuka vanhu vakuimba wamumba vanhu vakuimba but vana baba paitofona vachibvunza vachiti mwana asei chichi ari nani vaiti ari nani apa indi chirwara ndasingachatogoni kana kutaura zvototi vakatonzi endei momupa foni aiti hai zvakarara tingatomudisturbe hope because vaitya kuti baba vakazoudza baba vedu chokwadi kana kuti mama vedu chokwadi angona kuzodii mama ndobva azongonzi aingoyai mumuone mama pa akazoya achindiona ndiri kuchidzidzo zvangu unongoita unge uri fit kotongobva ita unge munhu ari kurwara unge ari kutodaro unongoita unge munhu ari fit inabva nangoita saizvozvo ungoita mama wangu uya mbva atoti saka zvitori nani kana zviri nani ndakuita sei ndakukusiya because ndandina nasisi wangu vamwe vacho vanga asara because kamu kachona ndandakakarumura kaine 11 months saka ndo vanga asara nemwana kumba ndabva ndaenda nevamwe vachona kusvika ndite ndandakuita right asi ropa rainzi shomami asi ndakazvitata right asi ndisandanyatsaita right zvakuti ndakangoita dzinenge handichazivi ndakaita maweeks mangani asi ndisanda right zvazvakunzi kutoti usimbe kuti unofanira kutoita basa apa haufaniri kutogara panapo unofanira kutoita basa asi ndaingoita svika right pabva ndabva ndazonetsana nekamukamwana kepanext door so kakandituka mawedzi akandirwadza mva ndangokarova mbama ndobva mwakadzi mubva atoti papera 3 days dzese zvikanzi munomboziva kuti pane zvakaitika panapa here ari kutotsanangurira baba vave vadzoka zvikanzi munomboziva pane zvakaitika panapa here zvikandizve zvikanzi lisha akarova mwana yevanhu ndobva chitungwiza yese mva yatoungana panapa pakatozara vanhu inini pandakadedzwa chinzi mudedzeyai pano pandakada kuti ndivatsanangurire zvakaitika havana vanani pachanzi vaida kungondorova chete ndabva ndatiza ndakatiza kuseni handasiya mwana ndobva ndangoswera ndichingotenderera kusvika manheru ndobva ndarara panze mwana achitoyatsochema ndichitomunzwa ndakatogara mumadziro emba ndichatowanzwa achitotaura chete namwanu kana wasitoripo panapa ndotonyatsosimba chanyatsozvidyira itete imuloke madhoo nemacheni ndobva madhoo alokwa nemacheni ndobva ndarara panze ndobva ndati it's okay ndobva ndatokwaakuseni vanhu vakutokinura madhoo kwatoedza kuti vachigadzira vaende kubasa ndobva ndakachipinda umba ndanasisi pingopinda umba vanhu vangochita chakurovere tapinda umba zvikanzi chipfeka izvinhu zvenyu mubve panapa hapagari imbwa hapagari vanhu vanopenga panapa vasingadi kurohwa kana uchiziva kuti haudi kurohwa nini haudi kubatwa nini haudi kugumwa nini ingobva wabva panapa rongedzei mubve panapa ini ndabva ndati ndobva kuno plus vana baba ndaivatya futa waiti ukaenda nenyaya kuna nababa nanamama yainosarira iwewe vaibva vanozviramba kuti anenyi ndo ari wrong chateta taretese chairambwa vachiti kana saka taingodzoka yetenhera isusu onzi ndimi mapenzi saka isi tatakutotya nekuenda kupi kumba saka iti takatirongedzai mende kumba ka isi yatakuramba tichitya kuti futi kuenda kupi kumba toti zviri nani tongwa mhenu ichaita se sisi manje ndobva vanzi rongedza waende kumba ibva panapa sisi mubva varamba ndobva vateerwa mubva watanga kujungwa vakatokuvara mubva vasandudzwa mubva vanorovera mumadziro sisi asi sai ndobva vanoti ndingatouraiwe ndiri panapa ndobva vatiza nevana mubva vanogara futi sango sisi kuzosvika ini ndakazongozvipira ngati arigeni ngoenda mhenu kana ndichinorohwa nanababa vacho ndaenda kuye pandakazotanga kutsanangura nababa kuti baba zvakadai zvakafamba so baba ndobva ivo sai mubva abheja akati andina iye ega akangosimuka mubva atotiza handakana chandakamita anababa akatosvika pakubhilivha izvozvo kuti zveshuwa pamwe ndo zvaakatoita akangotiza ndikasvika pakutozvitene ndikatomboudza baba sashi vakasvika pakurohwa chirohirwa nyaya isina basa ivo ndobva abheja akati ina handangana mukadzi wandakamborova ashi wacho vaidaro nokuti vanga vasipo sashi wacho vanzi ashi wacho akatomubvunza nototi ndikati sashi chena nhasi vatori nemavange kutoti ukatovati vakarohwa akabhilidha baba ndichitotaura baba ndichiti baba sashi vakarohwa zvekubuda ropa ini kubva ipapo hana yangu yakarova handidi zvokurohwa nani nasava asi dai ndisina kuona chiro asisi vangu ndaita sei vaigona kutondirova
ana baba sobva tozviramba nana mukoma movha kapesa kutondudzana ndokurova iwewe tonyatsoona sa ndikuramba kurova nasai tozokurova tai isusu nana mukoma wedu pepe panyaya yazosvika pakutopera sisangu bva azotsvagwa mubva wawanikwa nevana ngwa ni vana mino mastreet maingogarira paimba yange yangoperedzwa kuvakwa ndo paingogara nevana imomo ndobva wazowanikwa mubva vauya kumba ndobva nyaya yakutongwa futi kana sashi sai vakandidai vakandidhumirisa vakandirova vakandijunga nemakini ndobva sai vamva vatanga kuzviramba handina kana zvandakambomiita but sisi wangu akatokwara akatozvimba manga asati atombopera kupora zvanga akaitoitwa nasai izvozvo zvonizvo handina hamene pamwe itori zino rake raitomurwadza rakatomuzvimbisawo dama rake nini handitozvizive zvese izvo nyaya yakasvika pakuramba ndobva tasvika futi pakudzokera ikoko tadzokera manje zvazvawesi kutoti tata kutonzi vapepwe kugara kuseruko takasvika paine umwe anonzi Martha tangi tongori maeji amwe chete Martha manje anga aine nhumbu saka taitosvika pakunzi Martha iwewe chitotyira vanhu vandakauya nawo ndakadzoka nawo hauzivi zvawakabva wakabata kumba kwako unogona chitone mushonga unogona kutongourayirwa mwana wako mudumbu kana kuti unogona kutoita sei chingototyawo because vanhu ivavo handisitomboatrust saka vanga vakutigarisa achiti tiri kuseruku ivo vakagara kuseruku saka vanga vakutoti nyange wakatenga chinhu vanga kuti hai kuseruku kunogara nguruve akadzi vanga yatidyei panapa saka ndowedhi ranga rakurwadza sisi mudai mangoshingirira zvanzi ini chabva panapa nasisi because panapa kana wakutera wakutonzi dzanguruve dzachilisho panapa pachatombogarike andati aiwa kana sisi hatingoshingirire taitosimbisa nasisi paipai vaiti kana vabva kubasa ukavasperesa kuti maspera sei havakudairi anenge akakufuratira havatombokudairi apo unenge wakatopfugama wachivasperesa havakudairi otozonzwa mumwe munhu achitoya achivasperesa otodaira tapesa tasiyana nazvo chiti pamwe achangotai asi taiva nemwoyo murefu nazvo chingoti mheno pamwe achazotidaira pamwe achazotidaira asi achindobva azoti imwe day hameno nyaya dzaitotaura achitonzi munoziva kuti sai mazuva ano vari kurova vanhu vanobuda panzasi namaheti namamwe akadzi kana sashi inini pavakandirova pakakwana this time ndovasungisa vakandirova saka manje vanga vari mumadziro ndombva wazvinzwa zvikanzi iwewe uda kundisungisa panapa unogara kugara watobva panapa bhose panapa pachengetwe nguruve panapa nguruve dzogara dzatoenda musango zvazvitori nani kuti iwewe kana uchiona kuti ndikakurova ndokusungisa ende unongozva watogara usitori mukadzi wangu ende hausitombouri type yevakadzi vangu vamwe vari panapa mese zvenyu saka matauriro avaizoita ndeyekutoti vamwe vakadzi vanga vatoona advantage yekutoti shungurudza nerimwe side kana kuti aigona kutokudza kuti mawakuru acho nganodza ndimbonichereraiwo mvura imbondidaiwo chinditsemurirai huni dzangu paitsemurwa huni zvasvika sisi wanguka soita ndane mimba yechi3 futi yekamwana kangu kadiki izvo zvika kane ezvinosvika negore ne7 ndane mimba yacho nemanje ndandisingadyi chingwa saka paiti dhei rechingwa nditi inobikwa chimoto kozoti dhei resadza kozoti dhei rinobikwa rice saka dhei rechingwa panenge paidyiwa na12 chete ozodya manheru saka ndi dhei rechingwa manje ndandikadya chingwa ndigona kurutsa saka sisi akazonditi iwe unodii kuti uende kuna sai wobva waudza kuti ine handidyi chingwa then otsvaga chimwe chinhu chaunodya musi unobikwa chingwa ndobva ndaenda zvikanzi usitombori haunotanga ita mimba nhasi ine mimba yako haishamisiri hainoshayisira yashamisira nyika yese yekuti anzi inotoda haidi chingwa haidi pana vanodyiwa zviripo kana usingazvikwanisa mhenu unoikutamba saka ndanda kuti dhei rechingwa ndotsanya dhei rimwe panodyiwa sadza kana nechii ndaibva ndadya then vaiti ndaiti ndikarwara because dad dzakati imwe yekutanga yakaita miscarriage ndakaita gore mwana 2020 ndakaita mimba 2021 ndobva ndaita mimba 2022 ndobva ndaita mimba saka iyi yacho yanga yakunetsa nekubva yaida kubva manje saka ndeti ndikavaudza kuti ndiri kurwara vaiti ona zvekuita uzivi zvawaimboitwa pane yakabva unongotedzera zvawaitwa paika unoona zvaakuda kubva unongotedzera sange zvawaipiwa zvezve uchididi uchigarira mvura ndozvazvinongoitwa. Asi muviri wakanga wasimba here kubva maderekedzanisa mimba kuti 2021 2022 2023 muviri wenyu imimi pachenyu hanti munhu mukadzi anoda kurikafa kana abva kumboita pamwe pamuviri imimi pamaita mimba idzi makanga masimba here zvokuti muite pamwe pamuviri? Ipapo ndasina tombosimba zvotodaro kana ndaitongoti nyange ndikana matonda ingonzi imwe mvura yakawanda mironya hauna ropa kana ndaitogona kutonzi mimba iyi ichangoita futi miscarriage but vaitonditi ndaigona kutonzi tsemurai hunapa tibikirei ndichitorwadza ndichitadza kana kufamba ndichinyatsonzwa kuti kana kuti gumbo rangu rakabatika iri harisi kuita kana kuti ndifambe vanhu vaitokushedza kuti tiche toda kungodya isida tongobikirwa tidye
saka waitongoshingirira especially pakatozoenda sisi wangu ndo pandandatwa ndanzva zvatova kwesi waitongoti ndangwedhere kubika waitongobika usingadi uchityaidha ukurwara uri kudii waitongobika zvakadaro hapana kuunderstand kuti hanzi nekuti uri kurwara kana kuti chii hapana imbozi ungautoti nemi ndibatsire matombomuka muchitogona kutofamba itongopedzisa izvo zvamuri kuita saka ndo zvavaitiita saka vaitozongona kuti rega ndingoshingirira kusvika mheno asi ndaingoti ndikaenda kwavari ndichiti ndiri kukumbirawo ndaizopesa ndakungorota dzimwe hope dzedze kuti ndogona kurota ndiri mugomba ndaiti ndikavaudza ngwango nditi handiti uchazongofe saka do nditi weste mari yangu nichienda kunokurapisa kuti kada kugadzira mudumbu handidati handi ungozvirotera wega kuti uchangofa saka ndaizopindura kuti ndichangofa zvangofanana kana mimba yamu9 months chibvai marega kutondiendesa chidzidzo because muri kutongobhilivha kuti ndichafa saka ndichangofawo zvamuri kutaura hanzi aisitotongoita zvamuri kutotaura izvo tototedzera zviripo inini ndida kutombodhila nevana vangu vapenyu varipo handingatombowaste mari nichitoendesa iwewe ndinombotodhila nevana vangu vatoda maschool fees izvozvizvi saka ndotoda kuti ndiendese vana vangu kuchikoro varipo saka mari yekuti ndikuendesawo chidzidzo zvinorapwa handina ini ndozvaindiita pacho ndaigona kuti ndikaenda kwavari ndaikodzoka ndichichema vaigona kutokudza mashoko aya anoto utori muvengi wangu yo hazvitoiti kuti ukatoya pandiri panapa utotibve tisina kukrashana saka utora kuti unongozvitori muvengi ndoshaziva kuti ndiri kugarisana neni muvengi dei zvitoita aitombobva panapa imari zvairi kushayikwa but waitombobva panapa pabe kusvika mimba yamu 8 yakunopinda mu9 penga yakunopinda mu9 manje handangozvipira kuti amheno ndobva wazongoti kuno vamwe vakadzi ndemwe mudedzi avo yagadzira zvinhu zvakaenda uchidzidzo angatiwa masikati ndaitobika hanzi gadzirai mende uchidzidzo ndazoenda uchidzidzo wewe ndobva ndakanogara ndakuita 1 week chibva ndatozvara asi preparation yakanga iripo wanga sinotombotenga because waitongofunga kuti pamwe achafa ndingatiwesta mari yangu hanombotenga kana chinhu hangwa ndiendesa uchidzidzo sezvandiri nemwana wangu kafirst born kangu hangwa ndiendesa uchidzidzo hanzi zvimwe tichazoona zvekuita kana toona kuti todii tizve zvadii ndozvakangondiita ndazosvika uchidzidzo ndangoita 1 week chibva ndazvara musi wandakatanga kurwadzwa nemimba ndakatovafonera ati ndiri kurwara hanzi mozongotudza kana zvikazongowedzera mongotudza kuti zvapakadai vandanzi nasekuru but iwe une mhepo yerufu iwe ufanira kufa nemimba pakuzvara kana kuti mwana achabuda akafa kana kuti iwe ndochafa so nasekuru asi uda kudirwa mvura yemurukoma ndati ndakurwisa mba ndanodirwa mvura handatodzoka ivo manje hanzi ndakatozoudzwa newandaiwirirana naye anonzi Tendai ndo 2005 anga akaroorwa tatingori vatedzani pakuroorwa apa ndiye akatozonditi muziva musuwa makataura kuti hanzi mukurwara uyoyo hanzi vakanotenga redhiyo ndakatosvika yatovako zvishuwa hanzi vakanotenga redhiyo nechimaikofo cheche hanzi ndobva yamva atanga kuridza kasong kasoja love kekuti muchaikwidibira mbiya makakwidibira hanzi vakairidza hanzi pavakazonzwa kuti mane mwana bhozi handamboita nguva kandakangoti ndawadza kusene zvokuma5 ndandatozvara zvikanzi vakabva vaidzima mva vagara pasi chikanzi ine makorokoto ingava todzoserwa mwana wavo akambofa kumashure bhozi 7 months angati mwana mukomana futi hanzi ingava todzoserwa mwana wavo ana tindo chifara ikavasahwira venyu zvavatova nemwana kudai hanzi vakangoita nge munhu asina kufara ngechi ndopa vakazotanga uchindibvunza wanga uine preparation ndikati ndandingori nekaflisi kandandinako katracksuit kandandinako kandakasiyawo pana Liya kakasiyiwa nemwana wangu iyoyo ndokandamupfekedza ndokandakamupfekedza svika vadzoka nemanepi mamwe angakasiyiwawo andandakangosiyawo ichididi nazvanangomupfekedza svika vauya ndopa vakauya nepreparation vangu ane mafilisi avo 3 netumasocks twawo 3 pairs chipeneta notomboya nacho ndobva waya neglucose nechichi nekoko yemwana netumavhesi mavhesi wakauya ne3 ndatopedza ipapa ndatomira pakauya nazvo kakauya after 3 days ndopakauya vasvika hanotombondava nemakorokota nachii vavatosvika pakubvunzwa nanambuya vanzi matombetowo mukadzi wenyu nemakorokoteri kanzi ndatomiita ndobva nyepa ndobva gogo anga atozviona neolisha wambotoitwa nemakorokota ngati aina ndinaini ndati handambozvinzwa pamwe wazviita mhenu tobva tatonyarira mbe yatopera yakadaro zvikanzi ko mari yemakorokoto emwana zvanzi ini mwana wangu ndongomuona handiudzirwi nzi mari yemakorokoto handiti mwana wangu ndobva ndatoti gogo chingosiye gogo mva atotoda kutokakisana nawo zvanzi imi bvisai mari yemakorokoto chichi
Anzonzwa inini ndino mwana wangu ndotobata ndikandisina mari handina ipapa ndatotengera preparation ndatotenga ipapa ndatoti ndingotora mwana ndiape manangu apa mwana ndo muso wakabata mwana muso watataku wakazoya zonditora akambondisiya muso wakazoya zonditora akatenda akabatwa navamwe meguru vangu so ndo dhera akagumisira kubata mwana akazomuona futi akazomuona anga kupinda mu 2 months ndopa akazomuona mwana kuti hanzi nemunidedzero lishoni ndione kuti mwana ari sei because kwataigariswa anga asingatsiki negumbo rawo but ingori imba 1 anga asingatsiki hanzi ukanditsiki negumbo rangu kuseru saka mataigara imomo mwana akatokura zvekutota 2 months ndopa azoti hanzi mudedzi ndione mwana ndoba ndasaenda nemwana hanzi inga ari kutokura ndoba ndatobuda hanzi ngadzoke ndangoita zve 2 minutes hanzi vachidzoka vatore mwana wawo ndamuona vazomona ane 3 months futi 3 months pavakangomuona futi tatisiri kutombowirirana navo because tata kuti inini naMartha naTindo tata kuwirirana zvikanzonzve vanhu vanowirirana vanogara kuseruko saka Tindo anga kugara kwandiri saka tata kuti pakurara paya nditi sitaigariswa tiri 3 mu1 room tiri vakadzi 3 nevana vatete nawo saka uyu anenge akarongedza zvinhu zvake uyu akarongedza zvinhu zvake space yekurara yanga yadiki saka pakurara apa manje indaigona kuwaridza panokwana 3 vanhu kuti kamwana nekamukachona nini Tindo anga ane mwana 1 aingowaridzawo panokwana 1 saka vanonzi maintinasha vaiwaridza pekuti paikwana kana vanhu 3 ukavati neimi honei uku kuno kwatisi kwanisa kurara zvakanaka saka Tindo akapesera zoti uyu mwana uyu ndaanokuwara muchecho rega hangu ndione kuti ndoita sei nemwana wangu kuti mwana one space yekuita sei yekurara adaro manje ivo manje vanga kuti chero vakaona Tindo akaswebedza mwana wako kwavari vaive achirarira mwana ivo maintenance vacho nevavo saka Tindo akasipesa kuti aiwa atende kuna sai vatiudze kuti yanowaridza pakati taenda kwavari manje zvikanzi chichiri kunetsa hapana chichiri kunetsa apa gandiendo kugadzirisa iri vapinda mumba medu mimi akutigadzirisa zvikanzi taurai kuti chichiri kuitika indebva ndati endowaridza ndakabva apa kusvika apa anorara ningi apa ndopandorara ndiri Tindo anowaridza kubva apa kusvika apa asi sisa vanowarara kubva apa kusvika uku apa kurongedza zvinhu zvacho vanorongedza 3 makonas kuti ubva kusvika kuwindow uku isu chaiko tinongorongedza zvinhu zvedu tangoita sei tangozviunganidza asi tiri 2 naTindo zvikanzi saka ndo zvamandidedzera tikati ndo zvatakudedzera kuti mutigadzirisa kuti torara sei zvikanzi fanike sei ibva watonyarare achibvira inini because ndatoti ava vanonetsa kugara nava because even sisi vakatadza kugara nasisi vangu chaivo nenhee pamuromo nasisi vangu zvazvisingawirirani namenini vavo zvikanzi iwe usatombondudza zvasisi vako itori imbwa yakaenda mainazi saka kana ndototaura neni zvinotonzwika taura zviri paground handati alright ndatonyarara ndatanga kuchema ndakatogara ipapo Tindo mbati arega nditsanangure nini ana Tindo asisi vangu ndo angari munin'ina wavo kanzi asisi vangu anowaridza bva apa kusvika apa ava vanotoshaya space yekurara nemwana ini chaendi kushaya space yekurara nemwana asi vachirongedza kubva apa kusvika apa zvanizvo right ndatoona kuti mese hapana ari kumborerekera kuna Tinashe vainzi si Tinashe hapana wandamboona 1 arerekera kuna Tinashe mese muri kuti Tinashe ari wrong mese saka Tinashe chinhu chaunofanira kuziva ndechekuti vanhu havari vatovavengi veda vanogona kutozotiuraya kana vanogona kuzotadzisa kunamata saka ndichatozoita zvekuti ubve panapa ungougara kana kunokugarisa kana kune imwe room kana kuti ndichaita plani because havatori vavengi papo Tindo akabva atanga kuchema zvikanzi mimi sai munganditanzi ndiri muvengi wasisi vangu ava ndisisi vangu buda ndibudo saka munganditi ndiri muvengi wavo zvikanzi utori muvengi because dai anga asiri muvengi waitovareverera kuti zviri right chichi tikati imi sai mungati zvinhu zviri right zvikanzi kanenge sei vanhu satombobvunzwa uchitaura achibvira ini iwe utori muvengi ndochazacho wakagarira pana dai watoteera sisi wako hantu akabva unofanira kungobvawo sange zvakaita sisi wako saka manje ini ndakutochema saka mumwe ndaiwirirana naye bva nditi ungachema apa une mwana mucheche chichi ukatanga kuita mastress apa uine mwana chichi ndikati zvina basa izvi hapana apa zvangofanana patechigara pano pachona hatidairi tikavati mamukasi hatidaire chero kana ti mubedroom avo kana chida kudedza vaikuti kana wakasununguka kupinda muno mubedroom gadzirai mupinde ndaizongosumuka ndototi hagendi ndinopesa zvandiri kuita zvangu kana ndiri ndebva ndati zvangofanana zvikanzi ndebva ndati asi sai mimi muda kuti ndiende nenyaya here muchechi zvikanzi enda nayo
ndikati ndinoudza vhangeri kuti ndozvamunoita zvokuti munodai hanzi itoenda ndikati hawo handei kumusi weSaturday chechi wangu asingachatetendesi bhozi kuchechi kwacho kwakuri kure waitenda nemota wangu asingachatendesi kuchechi wachitywa amene taitywa kuti tinozonotaura here kwavhangeri kwacho taiti pamwe sometimes tikaenda tikanoti pane nyaya yakadai tiri kunetsana yaingosarira isusu futi vainoramba zvonzi iva vanhu vanenge vari wrong saka tata kuti nyangwe tikaenda kuchechi tikaenda kuvhangeri taingogara tatongovaudza kuti isusu musatidedzere muno bhozi tinongobva mudare muno mutakasviba anongosvika otirambira nyaya yotosarira isusu vangofanana nekuti ndangoreurira ndiri 1 saka mavhangeri vanga kutozvinzwisisa ndanangokwanisa enda kwavhangeri ndichingonoreurira ndotodzoka ndinonorera ndodzoka panonzi dedzai murume wenyu bhozi sometimes pana ukareurira kana chinhu kana kuti ndaitamba redhiyo cheche nonzi dedzai murume wenyu uye panapa azvizive kuti munotamba redhiyo azvitenderwi saka manje pambochi ndaingonanza kuti ina hangu musetondishedze bhozi anongondisarira nyaya yese inongosara inongonzi ndini ndiri wrong zvese ndini ndiri wrong nepari wrong pese saka zvakazosvika pakuti inini madhesi wai manje vakabva ati tina shega ndikubuditse mumba zvisare zviri tumba imomo saka sitina shega vakabva vazobudzwa mumba vanotanga unogara kune vamwe isi takugara tiri 2 naTindo tatasara tiri 2 manje tatakwirirana futi neanonzi Martha ta3 tobva mheno mwana wangu akutanga kutaura kuti hanzi murume wenyu ada kusungisiwa anga taitogarisana naye taingoloja naye mukadzi ye hanzi imomboza kuti murume wenyu ada kusungisiwa ndikati konei hanzi akaonekwa achirova Joshua ndikati hatizvizive izvo hanzi murume wenyu asungwa musingazive muri murima isusu hamene kuti chii takabva tati kuna Joshua Joshua makamborohwa here mina sayo zvikanzi handisati ndakamborohwa ati ndiri kungonzwa nevanhu chinzi hanzi izvozvo imimi makarohwa ende savada kusungisiwa kana makarohwa tiudzei pamwe makarohwa ndiri kuchidzidzo ndotanga kutamba navo vave hanzi handinaini nyaya yeya mheno Joshua ndobva enda naye kuna sayo hanzi save mimi makatonzi hanzi makandirova muchindimhanyisa imba yese nchidii muchindirova zvakazodai zvikanzi modedza vanhu vacho zvikanzi musi iyoyoka tatakanangana nemadhetsi ekumusangano ekuti tiende kumusangano saka pazvakanzi Lisheo Tindo Martha mudiwa nasayo takafunga pamwe todaenda kumusangano tasvika paya tabva tatogara zvikanzi ivo vanga vari mubedroom vakavharirana naMejoshua wacho mubedroom zvikanzi tatangomira zvikavabuda saka takagara pasofa 1 saka pavakabuda mubedroom yavo vakabva ngoti garai pasi nerafu zvezve tatangogara pasi tichiti 1 takangoinda ndiri pakati takati Tindo kuinino zvikanzi Mejoshua tsanangurai nyaya Mejoshua wangu akagara pasi zvikanzi Lisheo Mailiya Maidonina namai Vincenta vakatanzi makandiona muchindirova muchindimhanyisa muchiita sei saka zvikanzi Mejoshua vambva apedza kutsanangura zvakatsanangura ndakabva ndatoita waredi ndikati zvinhu zvabva nekupi zvakutaurwa nepasi riripo isi taitoti tiri kuyambira ndobva taramba takagara ndandati waredi ndobva atanga bvunza Martha hanzi kwewo Martha yewo ndudze maizvitaurire wanzani nyaya handizivi naMartha handizvizivi ndobva wandijamba bhozi indandatoa confusion vangonditi kweyo ndobva ndakanyarara ndobva waenda kuna Tindo mudiki wacho hanzi kwewo ndudze kuti nyaya iyi maizvitaura ende maizvitaura nani ndudze vanhu vamaitaura navo kana Tindo ina handizvizive zvikutaura zvisina Mejoshua chandoziva nje kuti takangoudzwa naMemunyaradzi achingotaura kuti tudzawo isu tobva tangoti getudzawo Mejoshua tinichokwadi handi achizi hanzi alright hanti hapana ari kuziya ende hapana ari kutaura kuti akaudzwa nani takaudzwa naMemunyaradzi ndo akatiudza kandi chende modedza Memunyaradzi Memunyaradzi tigonoshedza Memunyaradzi vese kwese uku hatatovazivi isu tangotiudzawo senyaya hanzi handi maitotaura nyaya ende mawadedzawo pano kana ndichikurova ndokurova mese naMemunyaradzi vacho tikati akana mbonoadedzi ndakakura ndakangogara handakana chiwani chandakabva pakatanga nyaya handakana chandaitaura ndandangogara ndichiti neimwari kamwana kaka ndopakakaine 3 months pavo ndandakatokabatawo maoko ndobva zvanzi kwewe Martha mukukwanisa here unoshedza Memunyaradzi zvikanzi naMartha ina hangu handikwanisi because Memunyaradzi handina ushamwari navo vangotiudzawo vachiti asikana ndiri kungonzwa mbiri yakati chokwadi vachitongotibvunzawo zvikanzi izvo tobva taramba takagara zvikanzi alright kana makaramba makagara manama imimi mese muri 3 peka zvinhu zvenyu mubve panapa ndiri kupai maminutes ekubva panapa kana muchienda musango either muchienda kana kupi hamheno because isi vaitogara chiziva kuti hatiwani kana dhora ende mari yacho hapana itipa kana mari kana kuti unofonera nhingi kuti ndazodzingwa papasina kana foni yekuti unofonera kana nhingi saka takabva taramba takagara vanzi hamusi kunzwa zvandiri kutaura ndiri kuti sumukai munorongedza zvinhu zvenyu mubve panapa
Tindo ndobva apindura ati ainisa handibvi vanava ndobva vana manje ndepi hanzi woyo ndowatoona simba rekukwanisa kupindura ndobva watosumuka paya ndobva murova pachest nebhutsa vatanga kumutsika huro vachimutsvina huro yake mva Tindo yebva atanga kugwina saka nhana yangu yakabva yarova ndobva ndangosimuka mva ndaenda panze handandatowa confusion nava ndasimuka mva ndaenda panze vaive mva ndangomira panze sari chii kuitika nhana neconfusion vasodzoka ndakatodzoka ndichiti pamwe Tindo yafa kana mhenu ndanda neconfusion andazodzoka ndibva ndana Tindo yaba atosumuka iyo mva atoenda hanzi vabva atanga kutofamba sayo ndakati kuchii kumboitika pepa ndana confusion ndikati chii kumboitika Tindo ye ndobva atanga kuchema ndikati ko Tindo nzi sisi ndandafa ndichiurayirwa nyaya ndisiri kuziva Tindo yangu tonditsanangura ndikati ko chii ndazongosumuka ina ndituza kuti chii sisi ndazopona nekupidiguka kutasa pasi otherwise ndaisina kutasa pasi ndanichitofa because ndandatovharirwa mweya chichi Tindo yangu nditauri Tindo ambva azotanga kuchema mbanzwikwa nevamwe manext door ndobva yabva abvunza ko uri kuchemei zvikanzi ndiri kuchemera unzi hanzi mai munyaradzi papa angu adzoka mhene kwangu ambobuda zvikanzi mai munyaradzi ndandafira nyaya yenyu yamakatiudza nechamakatiudzira mai munyaradzi musatiudze kana chinhu nechamakatiudzira tadatofira nyaya yenyu yamaitotudza muchiti sayada usungwe ndobva mai munyaradzi akati imi nyaya ndakatongoinzwa ine basa rei zvagara yatozara kwese uku ndimega musiri kuita sei musiri kuzviziva nekuti hamubvumidzi kubva pamba zvikanzi nyaya yazarei memunyaradzi akati imi zvine basa rei saka zvinhu zvamungatourayirwa here zvikanzi ndandatofa Tindo yatanga kutochema be inini ndanda kutochema nchiti Tindo yabva azotanga kuchema ndobva atanga kuzoti savei imbwa yemunhu abva atanga kutuka saiveve bvawavhinzwa nobva uya zvikanzi wewo neraiti yekutondituka iwewe nobva yamime mbva atanga kumurova achimutsika mbabvu dzese idzi ainini ndandatowa confusion kubva ipapuka ndanda kuti kana nyangu vakauya pamba kuti ndinovasperesa ndaimira kure kuti vachindidayira ndobva ndatiza ndoenda ndonogara vachindidayira ndobva ndatiza manaenda ndonogara andandakuvatya kusvika Tindo uyoyo anga kutotya kana kuti anovati maswera sei anga asingachaendi chitomuti nheyo Tindo wadi kushingirira because inoita nyaya futi kuti wanzi waregerei undisweresa inotoita futi nyaya dai wangoshingirira Tindo yairamba pesira ati nangu zviri nani ndiende enda kumba ndikati unoenda kumba kupi kanzi kuguruve ndikati unobata guruve netsoka hanzi ndaenda ndenichona kutamba pangaine mwana ndakatofunga kuti majokes Tindo ye kwakuseni angoverenga dzinenge 3 days ari pamba abva zoti dare 4 amuka kuma4 arongedza Tindo shuwa wakutoenda uchindisiya ndiri ndega mumba muno hanzi andigendendeni zviri nani hama dzangu kazisinganditambiri chinonditambira mhene ndangone kutamba ndobva Tindo yatorongedza hapedza ndikati ne Tindo akutoenda andakutoenda ambva abuda tsiga munaki yake abereka mwana musana akutoenda vangu frani padhopa ambva ati gugu handakwenda ningambogariri zvikufanjitsikwa huro kana ende ndofira kana kuri kumba kwedu zvinani ndonofira kumba kwedu ndobva Tindo yamba enda saka akafunga kuti pamwe kutamba ndobva wavhura dhombo wayamba medu mana ndakarara mimi mbva wavhura mbva ngotasa mbona munaki yaTindo hapana mbva wasiyarovera dho kuti bani hasha vabuda ndidi zvokunetswa nembwa inini achitofuratura achienda mapenzi anonetsa kagara nemapenzi anotonetsa paibe achitoenda ndobva vamuteera nemota mbvamutsa mota mbvamuteera ndobva vasangana naye murodhi anzi kuenda kupi anoenda mumba kwedu zvikanzi pindai mota tikuperekedze mumba kwenyu ndobva vamuperekedza mumba kwavo but payakanotongwa nyaya yaTindoka vakanoiramba handakana kumutsi handazvandakamita but Tindo mutsipa wakatomurwadza kana kudai kucheuka cheke zvaimurwadza but vakatonomurambira Tindo akanochema pamberi pehama dzake agotoramba topedzisira vakutoudzana nana uyo yaya kuti ndimada kupinda nemakarimwa vana makunditonga muchidai vachitoudzana tezvara mhenu zvangu akutotaura ikoko hanzi vakatoramba kusvika Tindo yadzoke futi Tindo ndakazoti tatu ako ndichitako ne Tindo nyaya dzenyu dzakazofambisa sei hanzi ndakanorambirwa asi dai mamuripo maigona kuita witness wangu asi nyaya yekuti ndandiri ndega saka nyaya yakanoraya zvakatoshaya value zvokuti nditi ndakadede ndakanotsanangura life yese yatakuhama dzangu but zvakarambwa zvese hanzi ndakatobvunzwa nzi hanzi vaitobvunzwa nzi chokwadi hanti kunyepa vaitoti zvimwe zvacho ndizvekunyepa asi zvimwe zvacho hanzi zvimwe zvacho zvizhinji ndizvekunyepa zvishoma shoma zvandiri kuona zvari kutaura chokwadi ndozvahanzi zvakangonoita kuhama dzacho hanzi vakatoramba kusvika pakutodzoka vadzoka manje vanga vakuti vanga vativenga wese manje nekuti wakatomboenda kuhama dzako kana unditaura ukaita sei saka tatatobatanidzwa tiri 3 vanga vativenga wese manje samani tata kuti pamwe imhepo yatimbotsanye Tindo tatoti kana pavhiki taitsanya kana ka 2 kana ka 3
tichitsanya kudaro manje nanza mwana atori vavengi vangu pana ende futi panapa hapazi pasisa chidzidzo kuti munenge muchiimba muchitonamata muchiita sei handiunzwa noise ndeiroro vatotati handidini kwanesi paipai saka tindotatangoti haisi tindotochingonamata tirumba medu handiko vanogara kuseri haisi techigara kuno kuti techingonamata chingoita sei pesai ndakazorwara manje kamona kanga kam 5 months ndakangotanga kuti musoro ngoti musoro ndobva ndati musoro wangu ndakaita 2 days because inda ndisingaudzi kuti ndorwara ndaiti ndikarwara kumwe kwese ndaingorwara ndichipora nyange ndikanzwa musoro nyange ndikarwara nii ndairwara kusvika ndapora ndiri pamba handivaudzi because waiti ukavaudza vaingokuudza kuti itai zvinoitwa kuti mupore saka waitoona kuti zviri nani ndongoita zvandoziva ndikusvika ndapora ipapo ndakarwara nemusoro ndisingarara 2 days dzese ndisingatomborara nemusoro handati arege ndovaudza handati ndiri kurwara nemusoro ndiri kumbondonamatiro kana mhene kuti chii ndoitange nditone maronda because handisi kurara usiku hwese musoro wangu kurwadza anza mundirongere rwendo zvongokarika ndakunzi ndiri kurwara ndiri kutonzwa musoro handitombodi tobva vatoenda kubasa vanongotora vatotaura kutonyarara vatoenda kubasa ndo handasara handaswera mheno amanheru amheno twakazofunge zvanzi ende munomuudza kuti agadzirire akatumwa mukadzi wanzi uye anze mudzalishiwe kuti agadzirire ndozongonomusiya uchidzidzo mangwana kuseni handatogadzirira vandaenda chidzidzo handasvika amba ndanokweshwa maronda saka zvoitange matanzoza mheno kuti chii chainyatsoitika ndasingazivi ndanokweshwa maronda mba ndadzoka manje aiwa pano pakayazonditora notombondibvunza kuti wakweshwa sei hazodii saka anga asingazivi kuti zvafamba sei ndatokweshwa ndasvika kuno kumba zvakabva zvaita wesi nzeve dzakurwadza chii habasi singacharwadzi saka iyo manje ndabva ndashedza manje ndokumbira muudze save kuti zvinhu zviya zvatowa wesi kubva ndatokweshwa zvatowa wesi zvikanzi chii chikunyanya kumurwadza ndikati nzeve dzangu dzese dzakudairira musoro hapana panisingacharwadzi zvese zvakungondirwadza zvinazvonizvo kana dziri nzeve dzitokurwadza ingotsvagai munhu amunoona akakusunungukira achakuisai mafuta munzeve vatokata foni handati arege ndinoiswa chero namejishu wacho neyamheno nandangoti cherwa mheno mumwe munhu because ipapa sisi wangu ndakazosara ndoitwa vanhu vangangondita karafurafu noti sisi wangu vangaenda pamwe pacho paimbondita marafu sisi aripo ka sisi aingonongotaura kuti inini kana mukatukawo matuka inini saka topedzerana vaigona kuti wakaona nchitukwa neumwe munhu sasha vaigona kuipindira vatanga topedzerana nevanhu vaya indatova safe side ndakutoita zvandiri kuita saka sasha aizopedzera kuti kana uyu mukatomurova kana kuti mukamurongera zvakati matodenha inini saka pakazoenda sasha vanhu vanga vane advantage manje vanga vakuita zvese zvavanoda hada kudii havangota zvanoita handiye saka ipapo manje ndanda kubvunza kuti imimi handiti makaenda muri bondwe rasisi Asheo pavakaenda imimi makarambirei makagara ndakasara ndakagara because ndandine nhumbu ndizvikaita ndirambe ndakagara panokwana imboenda because ndandine nhumbu yangaitwa 5 months pakaenda sisi vandisiya nenhumbu yanga 5 months vatozodzoka ine 3 months achiyazona mwana ndopa akadzoka ndakaunda achitondibvunza kuti koiwe chii chakaita kuti usare mabhonzo kudai suppose ndandakaona hapana sisi ndakutotya kuti vangauya nehama dzamama saka hama dzamama dzopenga saka hama dzamama dzakabva dzarwadziwa dzikati mwana muzukuru wedu ndomararamira ari kuita akaonda hama dzamama dzandibvunza unodya kangani iwewe apa mune mwana mucheche unodya kangani ndikati ndodya ka1 anodya ka1 nenguva ini kana na12 hanzazviite kuti umirire kudya na12 kana na1 apa une mwana mucheche arida kuyamwa saka chatoona kuti todii tokuigira chikafu chekubika saka vakazoona futi kuti vakandigira chikafu chekubika ndochibikira pai havabvumi nezvinhu zvavo kana chichi vanga vasingabvumi nezvinhu zvavo saka vakabva vatongoti tobva takuigira nehuni dzacho dzekuti ubiki saka pane pavakamboenda kumba vakanditora mapiki ndobva vanopa nababa hanzonai zvakaita mwana wenyuzvi mukuti kudii nazvo ana sekuru vaya ndobva ana mama manje nababa mubva varwadziwa vakati ndozvakaita mwana zvikanzi ndozvaari izvezvi ameti mukuti kudii mukuti basa rekutodya kunoku mwana achito haasi kudya ari kutambura singaite mama ndobva vatoti rege ndingomupa zvaninazi mama mubva vatumira nzungu nenyimo ingaita nguva yezhisha nechibage pakasvika nazvo manje vanhu vakabva vatonditi
mototo zvinhu kana zvikatobva kupi zvona unotongodya vese saka ndakabva ndangozvibika handinoita zvezvekuti nditi ndizvangu kana kuti chi ava ndatongobika mbva zvadyiwa nemunhu wese ndatotanga kutokontinya nezvandaingoita zvana ndatongojaira zvekuti ndinongodya na12 izvozvo zvana ndatojaira ndozvandaingoita kusvika ndazorwara ipapo manje ipapo ndandisingachadyi ndisingachadyi yanga sina basa nazvo aitouya otorara ayachira ini ndikasatofamba kuti ndifambe ndinoita maswera sei yeteta futi mhosva saka ndaitongoshingira kuti vakatonzwa kuti vauya ngoshingira kuti maswera sei handibvunzi kuti uri sei kana kuti musoro wazodii yatosvika pakutodzoka vaigona kutozoti hamino time wouya vomira kudhoo mumbamedu vanga vasingapindi vaimira kudhoo vobvunza kuti saka musoro wacho wazoita sei ukavati uri kuramba uchirwadza wototi alright ovhara dhoo enda saka manje ndandisingachadyi baba ndobva vazoti ndataura nemwana pafona svika nzonizvo mwana atori right anani vachiudza baba vezvanza nyange anani asi dangodzota ari sei tobva foni yauya foni yavo vafona pafoni yavo iyo ndo vanga ine foni ka tobva vauya pafoni yavo vauya nefoni yavo zvikanzi baba wenyu adataura nemi baba mubva nefoni nanzi uri sei komwanangu ndikati ndikurwara baba musoro chii zvikanzi unokweshwa maronda here ndika ndakakweshwa zvanzi saka chichi kunetsa ndikati hazvina kuchinja ubva zvandakatokweshwa maronda zvakatoita wese zvikanzi kwengwani manatsa atotanzi watova nani chichini ati wari kutava nani nekuti hausi kuzviona kuti ndasei saka baba ndofunga hana kunyatsozvinzwisisa zvandakataura anzi mukoma wandataura nemi mukoma ubva atondibvunza anzi aiwa hanzvadzi kwachichi kuitika mukoma ndikutovatsanangana mukoma ndikurwara zvadei mama ubva ataura neni zvikanzi aregai tiona kuti panopera kana 2 days unenge wasei because vaingobhilivha zvekutaura nani nasayo yave zvobva papera 2 days ndobva ana sekuru mva vauya hanzvadzi dzamhama dzedze dzakangopfuura chiti hatida kungoona muzukuru wedu kuti ari sei ndobva vasvika nchirwara manje ipapa ndandachipera manje izvo zvitakatosimba zvandiri ndandachipera zvikanzi kuenda wakaonda kudai so chii chikuitika nehati sekuru ndakamboda kuvavanza zvezve hata sekuru ndikurwara ndakazokuudza sekuru ndikurwarira handisi kumbogona nodi kana chikafu handisi kudya zvikanzi baba namama vari kuzviziva here ndikati vari kuzviziva hanzi asi havasi kuzviziva bhozi dai vanga vachizviziva dai vatozouya zokutora bhozi vakaregera iwe chakutora chikuendesa kuchipatara zvokunzi hamindi kuchipatara zvezve vachaona vakuchipatara ndobva sekuru ati asvika kumba kwavo ndobva atofonera namama mwana muchazongomuona mukofini bhozi stage yaaveka maangogara ikoko mukona mwana wenyu afa ndobva ana mama manje vakabva varohwa neana ndobva vazofona futi bheki unasa zvanzi mwana mukolisho asei kanzi nani iyo saka vanga sikuziva because vaingota kusvika vamba wotonorara kana tuvaitonotamba wotonoona tv yavo vakapedza unorara ndo zvavaita saka manje vaiti atori nani anzo saka imbomupa iphone timbotaura naye saka ipapo manje ndasingachatogoni kana kutaura voice ranga singachabudi because ndandatobloka uri zvikanzi mama kuti nditaure neni vakazotaura naTindo wandaigara naye because ndaiona kuti kamwana kachichikaika ndaiona kuti kadii kadya porejeri adii ndaingoona zvese zvekuita Tindo yo pesa atoti madi kungoaudza chokwadi vabereki venyu ndikati ndoaudza ndisei handisi kukwanisa kana kutaura pepo ndasingachakwanisi kutaura Tindo ndobva azotora foni yakati mama Sisilisho akatobloka ura asukura kutaura kana kudya havasi mwana ari kuchema achida mukaka mazama acho tombobudi mukaka mama ndopo akachivhunduka manje baba zvikanzidzosera ifoni kuna foni ndedzosera saka mbabvunzwa nzi saka imi muri kunditi mwana wangu ari right iye mwana wangu asiri kutaura asikuita se ndo zvakuudza zvikanzi ndo zvandiudza kana zvikati izvo zvakuudza ndizvozvo iye handiti hana kuuya kuzondiudza kuti achagona kutaura kunuko mama ndobva aita confusion ukati iye ari kutonzi apa anogara pamwe chete asi ari kutanzi iye hana uya kuzondiudza zvanzi saka zvikutoratidza kuti mwana wangu hana heupuka ikoko hanzi anayo anenge achitori nevamwe vake vanotiwirana navo vana matanani ndo vanenge vachimumonita mundi mama ndobva atoona kuti zvoshuwa zvinhu zvika izvo hapana ndobva ati saka saendokumbira muuye nemwana wangu nhasi anda ndafiwe yacho ni ndakatobvawo kumusangano andakana fiwe asi kana ndikatozoonawo fiwe yacho ndichazoya naye mama yavanzi alright saga toni tichaita sei mama yandobva azofuna kumaskati zvikanzi ivo vanga vatoenda kubasa zvikanzi saka chindudze madirection ndenchitora mwana wangu hanzi zvekuzoti mama muye muchitora mwana wenyu mega rege ningoya naye inini hameno ipapo fiyo yachangu aiwane pasi anga atombotanzi handitomboiwani fiyo ndichatozoona mhenu kandazoiwana ipapo vakabva vauya zvikanzi rongedza mabhegi ako ndokusiya kuna mai vako
zvirafu zvezvi andatorongedza ndikati anditomboregi ati ndatondirongedzera mbarongedza hembe dzemwana zvese tatopinda mumota anga asingatauri neni kana wedi zvaro raita rakafamba akabhipa kusvika kumba asvika kumba manje pandakasvika kumba ndakatoburuka ndatofamba ndatogara pasi ana baba ko uri sei hanzi kwenda wakaita kuwonda kudai ndobva ivo vazvipindura kanzi anoteta kurwara ndozvinoita kuti adai so zvikanzi hayo mwanangu matete rako baba utotanga nditi matete rako titauwonda kudai so chichi apoona mwana wacho akatosimba iye mai vakaonda kusara musoro kanzi nacho anototeta anenge achida mhino tangada kuti tita sei saka hana kumbomira because zvavakaita vakati vachibuda havachaudzi mama kuti ndakuita sei ndakuya nemwana mama akatozotova mutauni fonerwa unzi manatsi atouya kudhara nemwana mama umva azodzoka atodzoka saka manje mama mwanangu ari sei chichi akufonera baba hanzi ari nani baba wangu asati anyatsoziva because ndaingonyepera unge ndiri right anga asati atomboziva kuti ndakanyatsomira sei vakatozoti sai vaenda zvanzi iwe uri kuti pahuro musoro tione pahuro pako kana pahuro pakabloka baba vabva bata foni ipaveva zvanzi ko nhai save mbonyatsondudza iti mwana paikudza kuti airwara aikudza kuti ari kurwara nezvikanzi aiti pahuro musoro hanzi kubva zvaairwara nepahuro nemusoro wacho makambomutitone zvakaita huro yake ere hanzi handina ina ndigoni zvekukwesha maronda hanzi aiwa ndamboti munogona kukwesha maronda ere handamugoni hanzi ini baba handitombogoni zvekukwesha maronda zvikanzi aiwa kungoti tione huro zvayakaita zvikanzi handina mbomutitoneni hanzi nababa ini ndachindi mwana wangu achisvika pamangobuda pepe ndabva ndamutitone huro yake akatobloka huro yake tadza kuti akatoora pahuro chichi pepe saka mheti motoona kuti morapa sei baba ndimi ngatoziye ndimi munhu mukuru ikokoko saka motoona kuti mungamurape sei saka vandisiya manje vakangofona dhei iroro hanzi saka sei kunyepedzera kubvunza zvanga vasingamboiti ndiri kumboko vazonitanga kunyepedzera kubvunza saka sei baba vachitaudza kuti right ndiri kutomutreata so ende pandakatanga kungotritwa nana baba nana mama ndakabva ndatotanga kutochinja zveshuwa ndichitochinja chichita right kutonzwa kuti pahuro pangu ndinda kutogona kutomedza mvura ndiita sei ndanda kutochinja zveshuwa zvanzi vakafona kanenge ka3 pantosti vachifona chivhunza pavakazonzwa kuti nani zvatova nani akuti tachita nani havana kuzobvira vakafona futi kuita takabva muna May ndakati June July havazofona muna naAugust vanhu vakudaenda kumusangano zvikanzi saka muchadiko kumusangano yasvika ndati inini musangano ndichiendana namukoma wangu zvikanzi hamusuda kuya kuti muende kumusangano ndikati handisi kuda hanzi ndozvamakatoronga kuti muchiendana namukoma wenyu ndikati ndakatozvironga ndikana nguva yepasika yasvika ndichiendana namukoma wangu zvikanzi koimimi mukumboramba muri ikoko mutadza nekuya kumba andati aindangozorodzawo pfungwa dzangu because ndanyanya kuremerwa ndiri kumba kwenyu saka ndambozorodza pfungwa dzangu ndozoya hangu ndozoya kana kuti muchazoya munditora ndambozorora saka ndakatozoenda kumusangano ndasvika kumusangano manje hanina ndisina hembe ana Gulesi wangu mukoma wangu ndobva angonditengera hembe ndobva vanditengera hembe dzekuenda 2 dzinyowani ndobva dzimwe dzacho ndaingopfeka dzavo ndaingopfeka ndiri pamusangano pepe ndaenda kubharaki kwavo ndakatofoswa enda unoamhoresa because hazviti kuti uende uye pamusangano pana kusvika pakudzokera usina mbozimhoresa murume wako enda nomhoresa ndaenda keke vanangu amhoresa ndakasvika akatorara zvomu bharaki mama vanasvika vamhoresa nati makadi ndatombonzwa kuti vakandidairera andi havana liya ndimbaenda pavari kamukache kadika kafestiboni kane 4 years vakaenda kwavari mubva kavamhoresa kacheche kana ndakabata hana kana kukamhoresa kana kukabvunza kana kukabata kusvika tidzoke asvika pakudzoka andatoudza vana Gulesi wangu ndikati nini kuti munditume futi kuti hanzenda kwakati kuchichi zvagara saka havandide kubva kudhara kubva ndichitorwa nasisi wangu cheche anga akangondivenga aingondita rafu kusvika pari zvimozondita nzini ndopa angazondide nekuti ndakuno kumba kwedu ndichitaudza ana maiguru wangu zonzi murume wenyu akaomama pamwe kutorwadziwawo kuti nekuti mavenda makapfeka hembe nyowani chichipe ana Gulesi akutotaura ati asi handijamboendini yangu zvikanzoti ndosvika pakuparara musangano wakasvika pakuparara svika ndidzoke ndadzoka ndakatomboenda kunotoni kumba kwaPamela nenda kumba kwaPamela kusvika pakudzoka ndadzoka
anaita 3 days mbwa vakangoita zvokunge vangokarika vangouya anamboudza ani kuti ndiri kuuya kana ita sei ndobva vasvika saka vakasvika tisipo tatatoenda kwavo tatiri kudhamu zvedu chitobata hedu fishi nanamama vangu ndobva tatotumirwa mwana zvikandisai vauya tikafana mama auya kungouya hatiudzi aite sei anoutasa kutoti hamhina arumboziva kutoti isusu tatatoronga plani yekuti tiende kunorara kumba kwake here because ana mama wangu angati manatsa kupaura anandobvisa kana tsvakirai kuno kana anaana mari akabvisa ende zveshuwa anangana akabvisa kana netsvakirai kuno zvayo saka mama wangu atoti tidambomuwachisa tongogadzira mari yedu tonobvisa tsvakirai kuno kumba kwake saka atoti mama zvinhu zvezvi zvamaitoronga zvezve makatozvinonoka novatouya kana mama nyangu akauya zvine basa rei kana atouya netsvakirai kuno pamwe ndokutoti uende andototi ini mama asida kuenda saka baba vangu achitori kumba tobva tasvika kumba menje keke saka inini ndakasvika kumba nditoti again tomboida handisashina ndatotosashandi tinogesa hedu kubathroom tautogesa tichitamba zvikanzi baba vakubvatorana baba ndaiyazotora mhuri yangu pana handisi kutombomira ndiri kutomhanya anzi alright ndobva ndatotumirwa mwana zvikanzi sisanzi aimurongedze miende ndakatumira kamunyengena kangu kanonzi atele kanzi aimurongedze miende saka ini pandakasvika zvikanzi baba vari kukudai kuno ndakasvika ndatogara pana baba ndatogara ndikati baba ndanzwa kuti anzi mukundida zvikanzi murume wako ayazokutorawo handakuvapindura baba ipapo ndanamba ndakanyarara ati ayazonditora ndanangozvitongesa namana ndasandakuda kunotanga kuti nhamwe ndanda kunyatsogaya ndakagara mama wabva angopinda zvikanzi makapinda bva agara zvikanzi baba Digoko lisho akutoenda here izvozvi zvanzi akutoenda atoyazotorwa handikutoona atoti munhu ayazotora mhuri yake ndibaba manja ana mama inangu mwana wangu hapana kwari kuenda nababa ndokuti chiikoko handitotaura kutoti mwana wangu hana kwaari kuenda kana manatsa uyo asina kubvisa mari ushu ari apapo because hana tsvakirai kuno natsondudza iti murume akagara paari kushaya kana $5 yekutsvaga yongobvisa tsvakirai kuno bedzi hanzi mwana wangu hapana kwari kuenda mama ndobva atosumuka paipa bva atoenda mubedroom hanzi iwo hautongi izvozvo baba akatanga kuti aiwa hautongi izvozvo izvo mama wabva atanga kuchipopota manje mwana wangu anoshungurudzwa kubva achibva kwamanatsa hana hembe ndindetota kuti nditenge hembe ndinomuriritira kuzvese hembe dzemwana wake hembe dzake saka hapana kana chatiri kumbowana pana manatsa zviri nani mwana wedu adzoke handimbofine kuchengeta vana vake 2 hours chichi mama akutanga kutaura paipa mama agotanga kupopota avakapopota mama asayamba asvika pakuti tichangotedzera izvozvo hatazowana mari yacho ichayaso tozobvisa ndozvavakangoita baba vamva vangoti hani matonzwa zvataurwa namai vake saka motongotedzera zvokuda mai vake zvavangotaura baba anzi alright hagati unoti todii tikangowanawo mari yacho tichazongoya tobvisa ndozvavangoita mubva atoenda atoendera 2 anozombodzoka futi tiri ipapo nanzwa nhoroondo yese manga muchinditsanangura ndoda kudzoka pamukadzi anonzi Bondwe uyu saka Bondwe kana watorwa handi unenge watorwa nasisi wako unotozoroorwa futi potoonekrekeno otobvisawo mombe zvinoitwa nevamwe vese vasiri muchitendero chekwamarange kana uchitori Bondwe unofanira kutongobvisirwa semabvisirwa akangoitwa nechero sisi wako ndozvaunotongofanira kungoitwa toda futi kunzwisisa kuti kwamarange vanoroora here zvinoita nedzimwe mhuri dzisiri kupinda muchitendero chekwamarange haina ndimuyatsonuga vanoroora ndingatonyepeni because ukazvitarisa vanongotuta vakadzi vamwe vakadzi vese hapana wakambobvisira vatori kwaizvo zvavatongofanana neni havana chavamboto vatobvisirwa kana chinhu takatongofanana especially tongotota vakasina kubvisirwa pavakadzi vavo 9 ka tatironganiko 35 tisina mbobvisirwa vamwe vakuru ndo vakatongobvisirwa shoma kwete zvokutoti akabvisa zvongoisotsvakire kuno nechichi zvongotiwo zvinziwo ndozvaanongoita kwete zvokutoti anze hapana akatomborora akapedza sendakambomunzweni nonzi akaroora akadzi wake ese akapedza handina asi ndakambozviudza kuchikonzero chii imimi ndimakararama muri muchitendero chekwamarange handiti nei vanhu vekwamarange vasingadi kuenda kuchipatara
tichingokura ka utonzi ukamwa mapirisi kana ukabaiwa jekiseni kana ukadii kana ukangoenda kuchipatara unotonyorerwa dhoketi retoenda kumukuru wechechi edha ucharaswa kana utonzi buda muchechi kana kuti edha uchangotonziwo ngaasunungurwa arambe achinamata unongoshitori maansa mairi kana ukangoenda kana ukangobuda kwamaranga kana wangoenda kune imwe chechi unotodzoka uchitonyorerwa dhoketi ukanongosvika uchitongototi ndakamboenda kune imwe chechi unotonyorerwa dhoketi rotoenda kumukuru wechechi unotonzi pamwe ucharaswa kana unotonzi hatina mati nemunhu akadaro. Ndoda futi kunzwisa kuti mutemo wechechi here kana kuti zviri mubhaibheri asi tinopotsana nazvo zvinoita kuti panoroorwa kwamarangi mukadzi anonzi aende nebondwe. Izvi zvita chokwadika izvi tangozvudzwo zvangotanga ngoparidzwo michechi asati ambozvina mubhaibheri. Vanenge vachitichi vanogona kungoti mukadzi asina kutora bondwe hakuna denga ranoenda kana usina kutora munin'ina wako kudenga hakuna kana denga raunoenda nanhasi. Even ukatoroorwa unotogona kuti utoita zvifast utore bondwe boza uzoti nyika inoguma rini. Saka ndosaka zvinozofosa vanhu kuti vakasika kutora mabondwe adidi. Unogona kutoti usati watoroorwa cheko unogona kutonzi iwe ukazoroorwa uchatora nhingi chakandu wewe kamwanangu akaroorwa achaenda nebondwe rake nhingi. Umwe anogona kutotora bondwe richitori kana kuma ndingati kana 3 years kachitokura achitongoziva kuti ndochi agoro kana tokatora ugotanga ukachengeta kusvika katokura tita bondwe. Imimi sisasho ndanzwa muchitizvo makatorwa mune 13 years here kana kuti makanga matoudzwa kumashure uko musati matosvitsa futi 13 dzachona kuti iwewe ndiwe wabondwe raAshel. Izvozvo zvisina mbotaurwa izvozvo sashi because sashi kanga achitori vadikiwo kasati atomboziva kuti ndichachuza ningi kana kuti ndichadii vakatozongochuza watoroorwa kuti hanini changotonotora bondwe ningi. Ko panosarudzwa mukadzi muchechi mamarangi vanosarudza sei kuti madzibaba vazoti uyu mwana uyu anofanira kuita mukadzi wangu? Zvokuchuza kuti uyu anofanira kuita mukadzi wangu zvezvi hazviitike zvezvi asi kuti chinoitika ndechekutika ungona kutoona kana kuti munhu mukuru kana kuti atokura zvekuma ane 50 chakuti kana kuti 60 kana kuti 70 anogona kutofambira kana kamwana kane 15 years kana 13 kana 14 handiti atokafambira kudaro anogona kutodai otowirirana nevabereki vacho otodidi kamwana kai manje pakanotozoudza kunzi ningi kana kuti kakachatodidi kanogona kutokupimbwa nezidhara iroro kutonzi iwewe ndoda kuti udaidai mwana mudiki manje anongosina chaunoziva unotobvuma saka painotozoenda kumabereki chitonzi tatowirirana nemwana wenyu ada ndimutore ndimurore mabereki atomboramba nitongoti kana matotenderana mototorana ndozvanoita. Ko hapana here yandingati situation yekuti zvonizvo vabereki vanenge vawirirana nemukwasha wavo kuti iwe uchazotora mwana uyu kana asvitsana makore 13 kana kuti asvitsana makore 15 then panozosvika nguva iyoyo mwana uyu anenge ane mumwe mukomana panoitwa sei? Kana makawirirana mwana anogona kutokura achitoudzwa kunzi aiwa ndikutaura kuti unogona kukura uchiudzwa kunzi iwewe murume wako ndinhingi handiti asi iwewe nekuzokura nekusamuka kwaunenge uchiitawo pakukura handiti wozoona kuti inini handingambode dhara iro ndoda mukomana uyu motanga kufambidzana kana nemukomana dhara rero uchitanga kuti ndakuda mukadzi wangu panofambiswa sei? inogona kutoenda kuchechi kana kuti inogona kutofambiswa kunzi ndandakapiwa mukadzi akudai ende futi iwe kana musikana wakatombinga wakatotenderana nazvo kuti ndinozvikwanisa nditi zvezvakutonzi kana kuti wakutoita kana kuti like chifambi here mheno kana kuti unenge wakunzi wakuita se kufanira kudzokera nemurume wako wakaroora ende futi unenge wakuti utakakika kuvhunditsa kunzi ukaona ukatozoenda kudai so kana kuti ukazoenda nekumwe iwe wakambototora bonde unotora munyama usingaperi saka mwana anogona kutozovhundika kuti pane kuti ndigoita munyama rege ndingoroorwa zvangu. Pane nyaya yandogara ndichinzwa handisi kuti mutemo wechechi here kana kuti wekuti varume vane simba rekunzi vanofanira kuti vakagaragara vorova vakadzi vakagaragara vorova vakadzi ichokwadi? Zvokurova vakadzi ka unongomwa unotorova zvokutorova cheke but kuti hakuna kwaunonoripota because kuenda kumapurisa iwe unongochitotya kuti ndikaenda kumapurisa unongochitotya because kuchechi kwedu hakutotenderwi kuti unosungisa munhu
azvitenderwi. Chero ini ndikarohwa ndikakuvara nditi vabereki vangu vakazviziva havana right kutoti vanotosungisa vanoti murume wangu azviiti because vanenge vachitoti mutemo ichi chatibvumidzi kuita sei kusungisa munhu. Saka mogona kungodza tokuyananisai zvotoenderera mberi. Ko pamunoenda kumatikunonzi kuchitsidzo vanofa vaivai vanofambirwa here zvinoitwa vamwe vanhu vanofa munyika umo kuti kana munhu akafa anoendeswawo kumamochari mapurisa ouyawo kuti hapana here zvaitika zvakonzeresa kuti munhu azofa zvanga zvisiri pamurau waMwari chichi vanoita here zvese izvozvo? Vadaro kana munhu atongofa tofa tonoiga haana basa nekuti wazofa sei ndese muna utongorwa nechinhu chitori easy kana kuti ndatongoti musoro ndatofa kana zvisingatonzwisi kana kuti ndaita se kana kuti ndatoita accident chaichai unogona kuita accident yekuti unokwara unotogona kusvika pakufa unotosvika pakutofa zvotovharana zvakadaro unotongonovigwa havatombochedzi kana mapurisa anotofanira kutoita secret zvekuti mapurisa afanira kutozviziva. Ko chii chinoita kuti vatore vakadzi vakawanda muchichekwa Marangi? Ainye kutoti mukuru wacho chichi ndianoti anzi ukaona mukadzi murume anenge achitori nemukadzi 1 2 3 3 4 zvichienda mberi haana kudenga kwanini asi kana uchitori ne6 zvichienda mberi dai so unoenda kudenga. Saka ndiwo vane mutemo wekunzi vamwe pavanoverenga bhaibheri vachiti iva nemukadzi mumwe as in one ivo vanoverenga vachiti iva nemukadzi mumwe ndizvo. Vanotozviramba vanototi mutemo because isusuka bhaibheri haritombonyanyi kuverengwa muchechi medu haritomborina basa bhaibheri zvokuti ndingatonzi rinotoverengwa inanguka ndokunototi kubva ndichikura svika pandiri panapa bhaibheri pandakatoriona ichiverengwa kungataka 2 pane tunonzi tuumbohutsva so itwototo ndo tune zvese izvozvo twanotogadzira ivo tonzi munhu nemunhu chero mwana asina chero mwana ari mudumu anofanira kutokatengerwa anenge achitovera unogona kutoverenga anzi kanenge achitozvinzwa kari mudumu vanhu kutozviverenga ndo zvinhu zvavanenge vachitoparidzira vanhu izvozvo tinofanira kudai unofanira kudai unofanira kudai. Ko chii chikonzero chinoita kuti panotorwa vana ava ma13 years ma12 years chichi vana ava tikatarisa vanenge vari pasi pezera rinotarisirwa kuti mwana ange achiroorwa nei pasina vanhu kana kuti vavakidzani zvichida imi kwamaitogara pane vanhu vaitoona kuti but vana ava vadiki but havasumudze musoro havaripote kumapurisa chii chinenge chichiitika kuti vanhu vasasumudze musoro? Hamene kuti chii zvoitika zvekuti vanogona kutonzi mwana wenyu vanogona vasingatozivi zvikuitika mwana wenyu mazana hatisi kumona aripo anzi akaenda kuholidhe kwaningi kana kuti ari kuholidhe kana kuti ari kwambuya vake ari kuchikoro wotozozviziva kana mheno watouya kuzona vabereki wako watova nemwana unzi mwana wenyu akakarorwa wototi but inenge chitori secret zvozvo zvezvitenge zvingofamba zviri musecret so hapana nombozviziva unogona kutonororwa wogukwa unogara ikokoko murume wako anga kutononzi aparora mwana mudiki pane fanike pane vahosita vati mhami aitwa mama aitwa secret zvokuti munhu wese atouya akatinzwa chitoti mami aitoti vana vana vavo saka anenge asingatozviziva tori murima anenge achitoti havana vavo ndozvanenge achitoita. Ndanzwa muchiti mimi mamakarorwa muri 9 ndizvo zvanire pau9 apa ndanzwa muchiti mainzi akasununguka kuuya mubedroom maipinda mubedroom kangani? Nangu ndekunoita kana 3 months musina kumbobvira maona murume wenyu? Wapinda kana ka1 aita zvinhu zvezverafu kana zvekuti angona kutosiya kana ini special ndegona kutosiya ndikuwadza sometimes kana ingoti ndetoti kana vasina kutondichedza vasina kutondidii ndetofara ndetonzwa kunge zvitori right toti zvinhu zviri bho ana isingatombochifariri zveuyu zvemubedroom nasingatodi sa maigara musina kusununguka. So iko zvinezvi ndine kutenda kuti pfungwa dzekutoda kudzokera futi kuna Save hamusisina. Rubatsiro rwamunoda kubva kumhuri yeZimbabwe nderwupi? Nizvezvika ndikatozvitarisa izvozvo handiko ndakasiya munhu wangu kumba handiti ndaana chikafu chekuti ndotomupa izvozvo asi ndakamurumura munhu wangu ndichida tomboti ndiende kubasa. Akasara kuna Save? Asara kuna gogo wake muna mama wangu ndo akasara nevana
padera hapana ati hanana chikafu anotongoti tochingodya zviri tikamuka kuseni tikabika porridge tozongobikawo sadza kana masikati kodya tozongobikawo kana sadza manheru kodya ndo zvakatongojairawo kuti anongo chikafu nototi dai ndangonobasa mabasa amuri kutsvaga akaita sei ndingototsvaga basa kana rekungochengeta zvipfuyo kana kuti sei kana kungoti dai ndangokwanisa kuitawo mari handiti ndingokwanisa kuita zvokuchengeta zvipfuyo ndichita sei ndingona kuti ndodidi life kuti handichengeta vanhu vangu varipewa vana ava itu handiti itu mumwe wachona uyo iko zvine zvaakura sei kane 4 years kamuka chikadii kane gore ne7 ane 4 years uyo harizi zera rekuti pamwe maakutarisirwa kuti mwana anga achida kuendawo kuchikoro chichi hamuna zvimwe zvamungada kubatsirwa nazvo here kuti mwana iye abatsirike akwanisewo kuenda unodzidza zvinenge zvichiita vana vevamwe nditoneshuyo ndotomboshaya zati ndoita sei but mari yacho handine kuti kaende kuchikoro unodzidza nevamwe handitomborina ndiringotiwa minuka ndazongonawo mari bosi baba vacho naizvizvi kana kuti vatumire mari chikafu vangoti zi havatombofoniwo kana vachibvunza vanhu vavo vari sei vangotiwozisa kana ichingotoshaza kuti chamhino tichaina ndangotarisawo ngoti vamwe mhino pamwe mari achandinzwirawo nyashedza kuti chaonawo basa ndigokwanisa kuchengeta vanhu vangu vatuya because izvozvi kana hembe chaidzi dzekuti vapfeke izvo ndotoshaza kuti ndoona mari yekukatengerawo hembe zvadii ndotoshayawo zvinhu zvakutongoma iko zvino pamwe pane vanhu vemutemo vanenge vachiona vakanga vasingatozive kuti ndo zvinenge zvichiitika mucheche kwaMarange ndeapi mashoko amunoda kuvasiyira takanyanyotarisana nekuchengetedzwa kwevanasikana dai vachitombonyatsoongorora chokwadi because izvozvi tikatarisa izvozvi pandakakwana inini handindi 20 years ndakatosiyawo vadiki kwandiri asi hapana anenge achitozviziva kana kuti hapana anokwanisa kutovakwenyera kuti ndo zvakadai ndo zviri kuitika but ndinoti kadai vabatsira chokwadi ngavabatsire zvoshuwa anenge achitori mahwana ana pfungwa anenge achingori nepfungwa mwana dzekuti handongoshingirira imba yangu because ukaenda chero kumunhu mukuru uchimuudza kuti ndo life handiri kurarama kana ari kuchechi kwedu angokudza kuti shingirira zvinopfuura saka mwana anenge achingoti pamwe zvichapera achingorarama mazviri hamuna mamwe mashoko amunoda kusiyira muri yeZimbabwe risati tapendera nangu ndakutongoti nyika ka dai yangobatsirawo kana kuti vana vakangororwa kuMarange ka hapana chaanenge achiziva chokwadi haana chaanenge achiziva mwana fanike seine hapa chadaisa izvozvi ndo pandakutotanga kutovhurika kuona kuti zvinhu zvaifamba so saka ndaingotadza kudai ndo pandakutozvidemba izvozvi kuti dai ndangodai zvangu but hapachisina marivhesike kuti ndikatoti ndichidai hapachisina zvokuita because ndo zvatongoapo ndakutongoshuvira kuti dai ndangochengetawo vanhu vangu ungono zvinondiyambudza nichienda mberi sapa makatorwa imimi tichipendera makazopedzisa chikoro handina ndaitombonetsera nda chikoro zvikanzi ukada kudzokera mumba kwenyu kuti ende chikoro rukufa zvandaiudzwa mainzi munofanika mheni hanzi unongofa unongorohwa nokanti mheni uchambosi hanzi muengi wako anenge ari ikoko saka ukangodzokera ikoko anobva atokuuraya aiwa ndinotenda Cecily Sheu nenguva yamatipa muchititsanangurirawo nhoroondo yeupenyu hwamakasangana nawo muri muchitendero chekwaMarange. Muri yeZimbabwe vandanga ndichitandara navo ndi Sister Sheu vanova munin'ina waSisi Sheu avo vatakambobuditsa mazuva apera vachititsanangurira matambudziko avakasangana nawo mushure mekunge varoorwa muchitendero chekwaMarange. Ndofunga futi Cecily Sheu vari kutsanangura futi nhoroondo yematambudziko mamwe avaisangana nawo, kurohwa, kubatwa zvisiri izvo uye nekusatoonekwawo semunhu nemurume akavatora vaine makore 13 vachinzi ibondwe raSisi Sheu. Muri yeZimbabwe vane kuchema kwavari kuita kuti inini pamuri kunditarisa kudai handina kuzopedza chikoro uye ndiri kutsvagawo mabasa emaoko akasiyana siyana kuti ndinge ndinokwanisa kuchengeta vana vangu vaviri vandakabva nawo kumurume uyo aivabata
nekuseri kweruoko. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere, ndichingokutendai nekutsigira ZimNewsBeat TV ndichiti rambai muchilike, kusubscribe nekushare maprograms ese anobuda paZimNewsBeat TV. Ndoda kukusiyai nenguva ino ndichiti chisarai.